right kana muri vambira pakana mautaura munodadzisa iwe kana unotaura baba unotaura simudzai zwi kuti vanhu vese vanzwe muno right kuwana Barnabas Zindi Benjamin haana kuuya atumira mukoma wake Enoch kuti amumirire saka tina Enoch ari pamberi penyu kutangamira nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezvaro vanoda pfuma yavo yamakawirirana iyo nemboudza kuchitupa nemari yedare akutaura izvozvo ndi Barnabas kuwana achitaurira kuna Benjamin Enoch Zindi Right, inzoite no ndinotaura inini ndinonzi Chad Ruwende mugore ra2010 ari mberi muzaro wenyu ngauye ndamubona kurizana Benjamin Zindi ndokwakatorana nemwana mugore ra2010 anonzani Rumbi saka vatorana kudaro pfuma yavakatipa makatongererana vari pafumandikazi tinoda kuti mutaure kuti danga makatajana chii danga 1 rutsambo hatina basa nezvamatekenya ndebvu mafukidza dumbu chichi zvese izvo hatina basa nazvo torayo rutsambo danga mbatya then nanbokotaura then toda chimbudzi dzemasungiro handiti pane chimwe chandasiya here ndizvo zondokurora nditi danga rutsambo mbatya nemasungiro ando patinoda kuti mutiendere ipapo mona kuti wakabvisa here hawana kubvisa here mwakadii Rusambo takanga tavati 3000 vakachema kuenda pa2500 US vachibva wabhadhara $50 vataenda 2500 Rutsambo paid 50 ndobvataenda kudanga mombe takanga tati 8 dzinotsika wachibva wachema watadzika kuenda pa6 dzichinzi mombe imwe chete 350 wakachema futi kuti tidzike pamari yemombe tikati 250 pamombe imwe chete hamana chavakabvisa kumbatya dzamai handbag blanket ane zvakabviswa zvikona zvamai hapana zvababa hapana satonori zvese zvinobviswa then masungiro hapana iyo irikutaurwa mukwambo pamusoro yechangano pane nyaya yakazoitika yanga iri mari yemasungiro
kuti nyaya izouye kunoku pane zvanga zvaitika. Pane zvakaitika. Uyu mainini wangu yaigara nemurume wake kuSouth Africa. Saka kugara kwaita naye kuSouth Africa, mainini akazobuda vandopomba. Zvadaro mukomana akauya nemukadzi wake akasvika kumba kwangu. Akabva ati ndo zvaita mainini. Akabvunza mainini ndizvere zvakaitika. Akataura kuti zveshiwa ndo zvakaitika. Handimbozivi kuti chii chakandibata. Saka murume akasvika pakuti ndakuregerera mukadzi. Kwabva amuregerera. Zvapera. Tagara kudaro zveshiwa iwo baba vari kutaura wakatwirwa naTizara. Wakauya kumba kwavo. Akati dai matondedza munin'ina wenyu ambobvisa hake zvinhu zvamai zvakasara. Akati ndinowafonera. Zveshiwa ndikawafonera ndikavapa futi meseji yekuti wati takutsvaga chinyi mari. Zvisati mari iri vari pakati poti vari kutsvaga mari, mainini wakabuda futi H2 wabva waenda futi koko. Saka ndo zvakazorwadza mukomana. Kwabva ati mukadzi chimboenda kumusha, asi kana unoenda kuna baba mukuru, moenda kuna Tezara kuti mundovaudza kuti isusu kune nyaya dzakaitika kunoku dzemwana wenyu soso. Zveshiwa takadhiraivha nomwe mufana wangu tikaenda kumba kwavo kudombo rembizi. Tikasvika ikoko baba tauya, tine nyaya yatinayo nemwana wenyu. Baba wakati kwamauya kunoku hakusiko, munofana kuenda kwatete, ndokwamufana kotaura nyaya. Asi tatotaura nenyaya yacho. Zveshiwa takabva namainini nemufana taamurodi. Tikati mainini kwatete kwatiri kuenda muri kukuziva here kwatete watori? Kwana tete wacho handichazivi kuti tinoda kuenda kwatete kupima. Saka ndikataiwa, saka chifonera vana baba kuti kwatete kwatoda kuenda nekupi. Zveshiwa wafona kwatete kwekwe, wakafona kuna baba. Baba wakabva wataurirwa kuti endai kwatete nini, kunenge kuSilver Boy ndizvo. Ndio zvawakataura kuti asi handichazivi hangu kuti wakanzi ndekupi. Tazouya kunoku takazoti nyaya dzichifambe kuti tiende ikoko, hapana chakazofamba. Inini samukoma kuti ndichiti munin'ina ko nyaya yakamira sei. Takasvika kuti pamwe ndikapindira pakati pavo ndogona kunga vari havo mugwara. Ndoti pandakanzienda hatina kunzienda wasiye mukadzi, hanzi enda nemukadzi ambondorayirwe kumba kwavo. Asi vana baba vakabva ati tenesa. Saka ndakazomira kuzosvikiro tandogara zvakadaro. Tagara mai vakazoshaika, mai vemufana wangu. Mai manje hapana 2 months. Ashaika ndopana zoti iwe mufana waudzoki bazve tisina kutaura nyaya yekwana Tezera. Wakudini nemukadzi? Mukadzi uda kuita sei? Uyo akazoti ainini mukadzi handishadi. Takataura kuti kana wati mukadzi handishadi, tofana kuenda kwaTezara tindotaure nyaya yacho. Tikatora samukuru tikaenda kumba kwaTezara vari apawo kuVhengeri. Tikasvika ikokoko baba varipo, uyo anga aripo. Right. Tobva tati baba isusu tauya, kune nyaya yatauya nayo kuti munin'ina vari kuti mukadzi handishadi. Zvakanzi alright. Vatati tipe ndiro, ndobva vatipa ndiro. Tatine samukuru watati naye, ndobva taisa $10 hedu, ndobva taisa patebhuru. Tezara wakabva wati ipai kune mukadzi wenyu, tobva taiendesa, ibva yaiswa futi patebhuru. Zvikanzi imimi mauya nelist here yerora. Tikati isusu hatina kuya nelist, bandoti nyaya tafambira kunoku ndeyekuti isusu tatoti pamwe tichataura tozosvika ikoko kwamuri kutaura ikoko tambotaura nyaya yakaitika. Hazvina kudaro. Saka vana Tezara vakabva vati aiwa imimi toda list just because hamuna kuroora, saka toda list yenyu. Tikati isusu hatina kunga tauya nelist. Saka pakazoita kunga kakutaudzana kasina kuzobuda mushema.
pakubuda mashoko ekuti iwe hauna kudini, hauna kuroora. Uyu mupana akati aiyo kuroora muri kuti handina kuroora, hamundizivi here kuti inini sindi ndakaroora kwakwani. Tikanzi hauna kuroora. Saka mupana nekugumbuka abva atora $10 yabva adzosera vatototi abva vatoti ngatibude $10 vatatobuda. Tabuda tezvara wakazonditeera. Zvikanzi ndizvo here zvaitika, tikati aiwa imimi tatiuya kuno kuti tinoda kuti titaurirane tizwe kuti zvinhu zvakamira sei. Asi imi baba matiti tipei list isu tiine nyaya yatiinayo nemwana wenyu. Ndo zvagumbura muning'ina. Tobva taenda hedu. Uyu akabva atodzokera kuenda kubasa kwake. Tazogara Tezoro akazondifonera futi apa kuti mune nguva here musvike kuno. Zveshuwa ndakati alright ndiri kuuya. Ndibva ndaenda futi kumba kwavo. Ndaenda kumba kwavo ndakazoenda ndine mwana wangu andinaye. Tasvika ikoko ndopa ndakazoti kuna Tezara ndikati baba, nyaya yatiri kuda kuti titaure ngatimbobude isusu tiri tosiya baba vari mumba. Titaure timbori tega, titaure sei siri yedu manyaya. Takabuda zveshuwa panze. Ndikati baba isusu musi watakauya uyo zvakazotaurika nezvakatazotaurika ndizvo tatafambira. Isusu tatiri kuti pamwe semunhu tatanga kubvunza mukunda kuti chii chakaitika vanhu zvavakuuya negupu rekuti havachadi mukadzi. Hamuna kutibvunza nyaya nini nyaya dzacho hamuna kumbotongana here. Tikati hatina kumbotongana navanhu kwakwana paizvozvo. Hatina nyaya takatongana navanhu kwakwana. Saka tatauya kuti tizwe zvakutaurwa zvemari tiri process kana mari ichinzi tawirirana kuti tasiya munhu kuti tirambe tiri kugara nemwana wemunhu akazofa ari mumusha memazindi uye ari kuti hachadi mukadzi. Hazvizoiti ndozvatataurira izvi. Saka hatina kuzowirirana. Ndibva ndatienda imotaure baba kuti ndo zvataura zizhinji. Uyo akazogumuka nekuti angauya ari kuti pamwe muchatikanzerawo isusu pamwe chete nemukadzi wedu, asi izvo hazvina kuitika. Uyo akabva angoenda. Saka takazoona kwakuya samanise kuti norudiwa kwamama ndokuya kwataita. Iyo wadare pane mwana here. Wana varipo, pane wana wa 4. Okay. zvagonekika pakaita ndochidare tochiona kuti zvapadaro hakusi kungoramba nazvo kuti murume ndiaministe haungandorori pane mukadzi aita mukuruko unenge uri rinenge riri kupromota chihure mudzimba umu. Dare ari promoti chihure mudzimba. Mukadzi ngazive kuti kana akaroorwa ngaachengete musha wake. Saka ndinoda kuti dare rinochiona kuti padaro panoitwa sei. Hatingati makaita agreement yakaitwa asi yaputsika nenhau yezvakaitika vamboregerera December vakachangamira. Ini ndikuona kuti changamire paagreement yavo yongo wakaitirana iyi haichashandi, asi kuti chaapo sepanhu pane wana 4 apo kwava kuchidzokera pamutombo wedare wekuti ava kana wenge wasina kubvisa masungiro wochibvisawo masungiro kuitira kuti kusungira wana wavo wochibvisa mombe yababa neyamai. Saroti mombe 2 nemasungiro mbudzi 3 raizwa munoti chii kuti ndandikuti kunaona zindi sekutaura kwamupita kuti imi vanga vaenda kuona Tezara musina donzo rekuti mukadzi wenyu hamuchadira. Pane zvinhu zvimakagara mudare, mukadzi wenyu mukakanzerwa munomuda here. Muzvikudzira kuti uyu wakaenda nenyaya yekuramba yekusakanzerwa, asi mukadzi wakanga arugura. Makatora mukadzi
kuitwa Kaini. Murume akatoramba mukadzi andichadi. Hanzi I think arati mujekese kuti murume akati achikuda mukadzi here kana kuti akati handichadi mukadzi. Murume akati mukadzi handichadi, ndosaka tanga tazoenda nekupuro tazomubvunza isusu akati izvozvi zvandichakwanisi, asi dai kuti patakaendaona kuwana wakatitambira totaura nyaya yedu tiri tese. Pakutanga patakaenda umboko uyaida kuti endai mumbosiye mukadzi arairwa, handitika saka hazvina kuitika. Basaka uyu paakazoya auya kochema mhai akabva ati haini mukadzi handichadi, saka takazonga taenda neku Zvajeka here. Right. Tapa mutongo. Notiji. Mambo mombe nacho nembudzi nacho zvinoita kuti pane mhuri yoita wana kunyange imwe yakakanganisika iyo ndo yakuchisa anga chida ake mudzimai wake unogona kupiswa kusara dzambi vana todzichakwana. Right. Dari raona kuti right pane nhau yekuti mukadzi akabuda mumba otherwise dai zvanga zvisirizvo taimuti zviro zvamakawirirana ngaabvise but zvakaputswa nenhau yegumbo kunze. Zvinove zvinhu murume akasvika chepiri murume aifunga kuti hama dzacho wachange wachigara wachikansela kuti wagadzirise kuti chii chiri kumboitika. Pakashaya akaita kanselingi iyoyo kusvika murume aona kuti pamwe zviri kubva kwazviri kubva handi haachazivi, saka ndokubva achipa gupuro risina kuzotambirwa gupuro. Manje kana gupuro risati ratambirwa tinoputsa sei mutaveyo akadzokera negupuro rake. kutoda utozwa mimi kuna changamiro kuti tinodini pagupuro harisati raiswa nekuti chivanhu chedu kuti titi muchato uyu wagurwa panofanira kunge paine gupuro harisati raitwa. Tinocherechedzawo futi panyaya yegupuro racho pane munhu anenge ari kukanganisa musha but oramba kutambira gupuro. Gupuro kana chinge ratoenda iyo kasaritambira ndawaziva kuti gupuro ranga ratova ichida kugura muchato nekuti vanogona kuita by time kana vachitokanganisa mumwe munhu adaita ada kufamba noupenyu hwake. Asi iprocess yekuti wanofanira kuti wandoite nekuti pasina gupuro muchato hausati wagurika. Vaziziye imimi kuti muziziye kuti munofanira kuti muendese ndaida kungoti iye mukadzi zvaaripo kubudawo Kaini kwekubuda murume mubvunzo wenyu ndauramba. Ndinoda mufunga zvafungwa mukoma Robert kuti gupuro iprocess. Kana process yekupa munhu gupuro yakaitwa munhu akaramba but mumwoyo mavo mumesawo zvoti takaramba takaparana rakasvika tikaramba. Gupuro harinzi rarambwa unotsveta unongorisveta unosveta rakafanana nesamoni harinzi ragashirwa rarambwa unotsveta kana usvika odini kana ukaramba utambira unotsveta odini woenda rakafanana nesamoni kuti hauti iwewe handina kuwana samoni nekuti handina kutambidzwa
ukasvika pasina vanhu unoisa someone pasi pedhoo zinomupa pamba pake mutemo unovasuma kuti achavhura anofanira kuti achivhura anofanira kuona kuti ndochi. Saka iprocess yatati isusu dare vanozopedza kupuro kuti mangwani zvisazoanetsa nekuti vanozova vachiti hamuna kutika kupuro ende zvinozoanetsa. But nhau yatinayo ndeyo yerora ranga riripo kuti dare harichatambiri rora ravo semaringe aranga rakaita nenhau yekuti mwana wenyu ndiye akandoshereketa handiti tapabata ipapo. Saka taakutarisa madamages chete ndo ataakutarisa madamages kuti panodamejwa zvinofamba sei toona kuti pane mhuri. Saka vachabvisa mombe nhatu nembudzi nhatu ndozvo chete zvavachadii zvamunondobvisa kuna Tenzi zvakaurei kuti nhau dzenyu dzirwa dzadii dzabva dzapera. Handitowazwisisi mombe dziri nhatu dzinokalkuletwa kuti 350 each one. Takuenda pamari which is 1050 for pamombe nhatu ne120 pambudzi nhatu kuita chi 1170. Makosi enyu ekuunza mukwasha wenyu kudarei mari tingangotakuria tabhadhara kuno kukoti transport masamoni mari samon takabhadhara $50. nhasi mabhadhara 10 nasitabhadhara ne$60. Saka titati 1170 handiti plus 60 yobva yaita chi 1210. Right, anoibhadhara rini uye sei? Zvakuda zvekuti titange tatomubata uchitabva sekutumai kwaaita kuti dare wakatituma dare rati zvinobhadharika so. Saka ndiyo saka kupa kuti iwewe zviri reasonable dare rinongokupa nekuti ndiwo watumwa kuti tipedze dare. Hatichambodzori kuti enda unomukonzauta futi. Iwewe decision hatinotoita ndiwe wamumiriri wake. Unoibhadhara sei? pamusoro ichangamire hazvina chichemo here zvemari yacho iyo haina chichemo nekuti mombe nhatu apa ndo pane mombe yamai yewana wamina yababa neyemachorwa. Saka unobvisa ipi pamombe apo titaurire mbudzi masungiro ewana wamina. Saka unochema papi? tanga takukumbira Changamire kuti mukatipawo 8 months kuti pamutenge tapedza. Divide 8 by 1210 kuti pamwedzi vanobhadhara mari imari. $1,210 8 151 25%. Saka mwenye kubhadhara $152 every month for 8 months. 152 for 8 months. Right, kutanga kwa December mimi kwasina kuuya tunoenda iye ndiye mumiriri wacho tonotora mombe. Pamusoro Changamire tatiroti tingazvitange kutanga kwako muna January kubva kuna January endo kuJanuary ndo patikugona kutanga Ndandi akutanga kwa January January 30
ndo panotanga kubhadharwa for the next 8 months. Zine muchitarisira mari iyo yapera kumwedzi wega wega 152 dollars. Right, ngatisimukire.